Chandira kudona. Nai. Handipodoni. Unoti ndine hope dzekuti shaya dzakanyanyisa. Unodona joiri rikabharuka rodhura kajoiri. Sikati mapfungu emugomo. Pfungu emugomo ndide manje. Bado pakatambwa payane madeko. Wakana masvetu kuraita piringo. Piringo anotamba zvimwe. Chebhachi richadambu. Akati tambango manje. Chegara unobaiwa nemabhodhoro aya kachiko. Akadonzora nani kirina. Ayana na bla, anonzi blajo, anonzi blajo yawo ku musoro chikomo yawo. Musa Christmas apa. Vakafarwa Christmas unozoti vanhu vakangosvika kutunzo, vanhu vakadhakwa. Unozoti musa Christmas vanhu vangoita unonzi kupera nekudhakwa mwo. Ndobva kuti Made mkomana wangu anga aripo. Hello. Hello. Brajo akarovera botoro. Hello. Wakazoona kupi wewe wochora rwangu ari kumba wewe saka waite panapa wewe. Aiwa taitobva nambuya wangu kuni hirindo patafura pa wanga. So wazozona sekutwara ari kufara vari panapa. Apaifariwa ipapa pakafariwa. Babotoro kutsvaka ndona brajo akafariwa. Ndi brajo apakanya botoro wangu asi. Andinona tifungwa dzako nenguwa kungofunga zvinhu zvisiri zviko. Kufungira chi. Taifura nambuya wangu ndona naona brajo vachimwa doro hapana nani. Sekutoona kuti ndi brajo apakanya botoro apa. Umwana mwadoro muno mundiani kona ndi? Umwana mwadoro muno mundiani? Uniwo ndo ane msingadewo nai. Zvinobowa zvanenge uchiita izvo zvizvo. Iwe zvatooma. Aiwa hande. Hande chinofunofuna Ngobongona snake richiti hop. Iwe nyoka inini makobra chaiwo ndinotouraya. Kochi, mbona? Nakomanda. Hawana ngofana kupinde mugoboda. Zvinhu zvacho. Mapakaipa. Ati ndingoseka zvangu shamwari na. Chi. Yo chabharuka kapa kadona. Chi. Taura nyaka. Ndoda wanzozoti nini rudo rwangu neuri kubva nekupi tichinda nekupi because hangu vachadada newo 3 years. Okay. Ndoda ndavazva kana direction kuti ndibve kuti zoti kubva nekupi tichinda nekupi. Ndoda kuzoti nini rudo rwangu newo zvakamira sei kubva kupi tichinda kupi. Apa yo dakweza uri kuda map yelove here kuti kubva ku south kuenda ku east ku west kana kuti kuna soda ipi chakuti kubva ku Gweru tichanda ku Bulawayo uda kuti kudi. Ndoda kuzoti rudo rwangu newo kubva kupi tichinda kupi. Aiwa mwemvunza nobvunza yakaona kuti yakavara erwe. Chii chakadaro yoro nobvunza ichocho. Ndoda zvokuroorwa ini. Iwe ndo wada zvokuroorwa ngoda kudziya ini kuti ndoda kuroorwa manje. Ine kandize toda kuroorwa. Vamwe vese zara rangu vese vakaroorwa apa ini chingoonana nekuno kuzongoonana nekuti chingoshemweneka tiri kuno. Saka iwe uda ndisa fast forward muupenyu hwangu manje kuti nini ndiite zvinhu zvauri kudai one kukasika nekumhanya zvokudaro. Ndinoona hazvina kana future hazvina kana direction. Future yekuita future ndiani iwe ndo usina future unofunga zvinhu zvine basa refu. Aiwa ndoda kuziva ndoda zvokuroorwa. Ndiri kupuwa pressure nezvinhu zvina basa naye man. Uchandiroora rini ora. Ndosaka ndichizoramwa bhozi vochindwa vachibvunza zvinhu zvisina basa refu. Mosva ere kubvunza kwacho kuti uchandiroora rini ndinoda kuti ndizive kuti ini newe zviri kubva iwe kana da kuroora changungadza mhandu ndo kuziva kuti ndakazoroora haunditumeyo kuti anzi ndiroore chii chakadaro icho. Ndoda kuda zvokuroorwa ini. Aiwa kuroorwa chii alright ini vai ndinoramwa mai ndikabva panapa. Aiwa ndiri kungobvunza hangu kuti ndoda kuti ndizive kuti rudo rwangu newe ruri kubva nekupi tichinda nekupi. Ndoda kuroorwa. Saka ndozvanga wachindedzera zvozvo chembere rega rangosara muno munhu asina kuroorwa mwe wese zara rangu vese vakaroorwa. Ndiri kucomplain here ndotazotaura am I complaining? Ndiri kucomplain here. Ndichemba kuza kuti ndichembere ndiani. Ndoda kungoziva bedzi kuti tiri kubva nekupi tichinda kupi. Ndabva kubvunza iwe kuti ndoda kuziva kuti kumabhazuva here kana kuti kumavirira. Izvi zvako homework yako iyi. Inda kuziva kana ndada kurani chaendeka ndozokuziva kuti ndauya kuzoroora kana ndawana mari aiwa bva ndosachizokusiya. Aiwa chingobvunza hangu kani nani ndini. Bhirigadhiya nani chingobvunza. Aiwa ndinoda zokunezi. Ndoda kuzoti rudo rwangu rwacho inini newe chacho tiri kubva nekupi tichinda nekupi. Imhosva here kubvunza. Ndinodana nemunhu usingazivi kuti zvakamira sei kubvunza zvoitwa mhosva futi izvi. Kungobvunza ngokuti ndinoda kuti ndisa Bhirigadhiya mira. Aiwa sorry kana ndikazvibvunzi kuti handingabvunzi.